The government yedu has set aside $10 million for content creators. There are going to be workshops for content creators, including musicians and filmmakers. National Arts Council has a database of 3,500 registered content creators, and they are going to choose the best ndo vachabenefita from 10 million yacho iyoyo. Saka nyika yedu itori nemari zvayo yekutopa zvayo vanhu vemaskits asi yemapainkillers havana. Is this even necessary kuti vaise $10 million kubudget yekuti tichapa vanhu, tichazoita maworkshop, tichazoita zvakati zvichabenefita mamusicians neavo vanoita maskits? Kokuvhura zvavo factory yekuti vanhu vakawanda vanobenefita, even zvavo vasina chikoro nevane chikorowo wovhurirwa factory yekuti ite something production some ameno. Pamwe I'm overthinking, but ndikufunga kuti it's not even necessary. Iyo nyaya yekungoti tu ndo vachazongobenefita whilst the masses are suffering ndo zvavanogona kaizvo zvekuti vanoudza kuti wakabata 2-3 vanhu vanobva vatanga kuti you deserve kune mafavorites content creators avo. Ndo vanoziva vanhu ivava kuti tikangopa vanhu vari prominent chete vanozikamwa nevanhu isusu pedu tinenge tatogona. Do we have to be content creators to benefit from the fucking system? Do we have to be all content creators? Because munhu akaenda kuchikoro akaita sei these days haana basa. If you are a content creator ndiwe chete uri kubenefita, uri kufanira kuwana mari. Kana usiri kuita anything pasocial media, you are nothing. Whoever made that suggestion yekuti vanhu vachawana 10 million ngai allocate uko ka mundisvitsiro shoko rekuti haufunge. Whoever he is afunge. And to come think of it, Zaka is already paying them. And also panopa YouTube they are getting paid. Vamwari ku TikTok they are getting paid. Instagram they are getting paid. Onzi imimi chaku 5 to 10 million pamusoro pazvo izvozvo. Vamwanta mashows, vamwanoita zvaka people they do different things, they earn through various vamwano badra ku Twitter, vamwe Spotify, zvingoenderana nekuti wakamonetize kupi. Onzi futi vachapiwa $10 million. They just want to buy votes, full stop. Kokuvhura maindustry vanhu vaone mabasa ndo zvatiri kuda. Kokutsvagawo mushonga we10 million wongoti tadistributa mushonga pahospital, kana kuti tichavhura chakati chinobenefita vanhu vese, kana kuti road yakati tiri kuivaka ne10 million iyoyo. Government yedu ndeye maskits, ndosaka vachida kupa vanhu vemaskits mari because they are part of maskits acho iyoyo. Asi vari kurana nyika kunge vari kurana tax shop kudai, so ZANU-PF doesn't deserve our votes, period. They don't deserve them. But anyway, vachatomawana chete because vari kuzwa 2028 yakusvika vakangobata iwo content creators zvavo zvatoiti. Havanei nesu, ndo chokwadi. Vada kungowina ma-elections without development. Vanhu vanovhotera ZANU-PF hamunoti musoro wenyu munenge wakambomira pai, munenge makambotarisa pai chaipo chaipo. Pane kuti waende kuhospital wonoita something, vakungofunga kuti maskits anofanira kusimudzirwa for what? Kana vakufunga mosheka vachazokwanisa kudirecta mari chaiko chaiko, otherwise hameno vachavavhotera. Nyika yedu yakatonhokorwa tsoka. Hameno takanhokorwa nani, but I know kuti there's something man. Brain dzevanhu ava hadzinyatsotori mushe, dzinganiko musoro dzevanhu brain pamwe hatina pamwe hatifungirane zvakafanana. I don't think we actually have same mentality nevanhu ava. Vanenge dzavo dzinenge dzakambotsveya mambichana, because who does that? 10 million is a lot of money. Vaigona kutongoti takubhadharira chikoro this year hakuna mwana wekuprimary achaenda kuchikoro, achatadza kuenda kuchikoro, kana kuti tiri kudistributa mari iyoyo kuvana vekuuniversity kana kuti vekupi. But they don't care anyway. Regai tione kuti zvichasvika kupi. Vada kungopa iwo wemaskits because government yedu yacho ndiye maskits. Ndo zvavanogona kaizvo zvekuona maskits zvekuita sehanzi ZBC ichabatsirawo broadcasting yedu, zvichabatsirawo our broadcasting. Pana ari kumbonawo ZBC kana news chaidzo indotoita zvekutongodhumana nadzo pasocial media, ndotongoona kutoti zviko zvekutaura ndotongopfuudzana nadzo, otherwise andiweste nguva yangu nekungonzwa marabhishi. So $10 million, nyika yedu ine mari zvekutodaro yekutobvisa 1 2 3 kusvika 10 million wotokaunta kuti iyi zvayo ngaiende kuvanhu vemadrama. I don't know who deserve that money. Ndokumbira kuti mucomment section kuti ndiani wamunoti uyu anga deserve $10 million yacho iyoyo, tione kuti zvinobuda sei. Otherwise it's a waste of atoziva zvedu tingangotaura tingaite sei, maopinions edu they don't matter to them. Vanongoita zvavanoda nemari yacho.
handi vakamboti takumisa motikari apa vakuita senge vari kuda kudhevhelopa futi vakunopa futi the same people vavanga vachipa motikari ivavo ndo vava kupa mari. Ndo zvatiri kuziva kaizvozvozvo ichangobhenefita vekumota handiti motikari vanadzo vasisina mari dzefuel dzekuisa vachabhenefita ipapo. Handiti ndo varipo futi palist re3.5 vachavaona during 2026 vachipanana futi idzo mota dzacho idzodzo. I don't know what you guys think. Let me know in the comment section. What are your thoughts panyaya iyi? Wasati subscribe, please make sure that you subscribe and see you in my next video.